Iman Production. Isho mfano wangu Iman. Isho simu za ngoma. Isho lambo bakwena Holy Ghostify Zika mutuma Bane vanu vakatsama Isho pane zvavatuma Vaneke vane vaduma Ndindakabaka Zvinhu zvangu zvakajeka Chakanaka chakanaka Ngoma ndodzishaka Vanhu vose vanditsvaka voda kubadaka manje ini ndovacheka ndini cheka cheka inzwa inini ndiri rimwe zimushini zikubigi injini ndodarika Lamborghini ndavapinza chando ndavadonzera tambo ndavachinjira musambo ndavamwisa musombo ndindakabaka zvinhu zvangu zvakajeka chakanaka chakanaka ngoma ndodzishaka vanhu vose vanditsvaka voda kubadaka manje ini ndovacheka ndini cheka cheka ndebvu dzangu dzemubenz ndoda kutenda tensi vakandipa mafans anondipa chibhanzi zvakaoma zvichanaka ngoma ndakadzikaka chisungo kuti nganganga kunge munda wemagaka ndindakabaka zvinhu zvangu zvakajeka chakanaka chakanaka ngoma ndodzishaka vanhu vose vanditsvaka voda kubadaka manje ini ndovacheka ndini cheka cheka inzwa inini ndiri rimwe zimushini zikubigi injini ndodarika Lamborghini ndavapinza chando ndavadonzera tambo ndavachinjira musambo ndavamwisa musombo ndindakabaka zvinhu zvangu zvakajeka chakanaka chakanaka ngoma ndodzishaka vanhu vose vanditsvaka voda kubadaka manje ini ndovacheka ndini cheka cheka ndindakabaka zvinhu zvangu zvakajeka chakanaka chakanaka ngoma ndodzishaka vanhu vose vanditsvaka voda kubadaka manje ini ndovacheka ndini cheka cheka Iman Production, babe.